Apostle Andrew utaunashe boya butukwa nevanhu bonza aiwe nyarara watengewa chete ungambotori mashu wakadai kanochigara munyika yeZimbabwe anoya achitsoropodza macitizens emunyika yeZimbabwe aiwa asaramira mashoko abuda achitaura ndokuti bva wasubscribe like kotira all the bell icon tichipinda mudhemira mashoko anyora vachiti Family of God FOG church founder Apostle Andrew Utaunashe, he said that there is neither hunger nor joblessness in Zimbabwe, describing Zimbabwe as crybabies who are good at complaining. Speaking at SADC breakfast prayer meeting organized by indigenous churches, Utaunashe said millions of Zimbabweans now living in the diaspora are not there to look for jobs, but are imparting their knowledge and skills to other countries. His remarks are shocking for a man of God as they come at a time when government has sent an SOS to the rest of the world, and WFP estimates that there are 6 million people in need of food. Unemployment in Zimbabwe stands at 85%, and SA wants to deport thousands of illegal immigrants back home. Though mashoko atikuna panapa kuti Utaunashe zvinhu zvaanotaura zviri kuopposite zvinhu zviri paground. Tuna kutoti aiwa according kuma records kunorekodwa kuti munyika yeZimbabwe mune unemployment 85%. Tichiona kuti panotobuda zvinzi vanhu 6 million munyika yeZimbabwe vari in need of food. Munhu ndo paanotaura masvika kuti vanhu vemunyika yeZimbabwe macry babies vanongogona kungokomplaina chete. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemukomana uyu. Mukomana aoneswa ndondo. Ina mukomana section medu musangano subscribe like, turn on the bell icon.